muri Zimbabwe aiwa Sadc Troika meeting yakaitika pa weekend aiwa yabva yansi kutrigger kuti aiwa vaNelson Chamisa Ngapinde nokuti vanhu vabva yansi kuwana mukana yokunyasa kutaura ma complaints avo directly. Muri Zimbabwe notoona kuti president vekuzambia vakaenda ichilema pane mashoko anova vachiti vasarabina mashoko aya nokurudzira vosubscriber volike kuti na on the bell icon rambochona maupdates andokupa pano paZim News Live nokuti vanouya paX ndopaunyora vachiti at the double Sadc Troika summit in Lusaka agreed to continue engaging in diplomatic dialogue complemented by sending peace support missions like Samim and Samdrik to trouble spots where needed within our bloc. A stable and peaceful Sadc brings economic prosperity for all. Do mashoko anoitora sanono kuti vanhu vanobva vauya vachireply papost yavo vachiti I am a Zimbabwean. We had believed in Sadc, but now it's all gone. Mwanoya chiti, and you forgot our Zimbabwe issue. Mwanoya wanyera chiti, good afternoon, say. Where are we with the Zimbabwe float elections? Mwanoya achara mashoko kuti, thank you, Excellency, for your leadership. We need peace in Africa to focus on our youth, security, and development, or continue to support your agenda for peace in Sadc. Muri Zimbabwe, doma complaints yasoni vanu vakati, aiwa, vakatoripota direct kuna akaenda ichilema vakati aiwa tava papi nenhau yemuzimbabwe maflood elections akaitika aiwa muri Zimbabwe vanhu vari kuda kuchamisa apinde tudze mafungiro enyu pine mucomment section medu vamusangano subscriber kulike mountain on the bell icon torambochora maupdates andokupa pano paZim News Live.